yapfuza 49 vanogaya 2 week 49 andakulala ndakamuka ine coffee time Jacob baba vemaIsraelites ndikumaona kuti mamera akandidzivira laiti but just do it ndakasimira naye ndakuda kushaka mare ndakupinda laiti Facebook Instagram Twitter laiti ndikumaona kuti mamera Alpha President. Let me just finish it. Don't make noise about it. Right? Let me finish it and we enjoy it after. What's up, bitch? Alright? That's it. Because of that, secret that we dancer center light. Skillful. Like no messy, passa neko light. Light, I see my casa. Get it right. Say, Gafa, the Kusas and then my petty fight. Then get it. Kupura 45 vakubaya baya kuza body life vanogaya 2 week 49 andakulala ndakamuka ine coffee time Jacob baba vemaIsraelites ndikumaona kuti mamera akandidzivira laiti but just do it ndakasimira naye ndakaboshoka nyika ndakupinda live Facebook Instagram Twitter live Right, zvaitika panapa ndakapedzera kuzona